Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunopa paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, Saint TV ichanel yevanhu, ipeji revanhu, haisi peji reanko. Aiwa, anko anongoriwo mutumwa anotumwa nemi vanhu kuti tinge tiri tinoita basa. Zvino mazuva akapera takaenda KwaMutoko uko kwatakanga takambosangana naGogo vanonzi Gogo VaAngie. Aiwa, ndofunga vazhinji munovaziva vandakasangana navo parodi tikavavimbisa kuti takanga tichizodzoka zvakare kuzovaona. Saka takazozadzisa chivimbiso ichi nekudzoka. Mushure mekunge tadzoka, Gogo tina kuzokwanisa kuita nawo vhidhiyo nechikonzero chekuti Gogo patakasvika vakakumbirisa kuti tinge tiri tinoenda kuvakuru venzvimbo tikazoenda kwaSabhuku kuti ange ari anotendera kuti Gogo vange vari vanogamuchira chipo ichi. Sekuziva kwenyu kuti mazuva ano kune zvakawanda zviri kuitika, saka Gogo vaityawo kuti dzimwe dzenguva tinogona kuvapa zvatiri kuvapa, mangwana tozovakumbira kuti vange vari vanotivhotera here kana kuti vange vari vanotitsigira. Saka Gogo vaida kuti vange vari vanoziviswa nekunzwisisa kuti aiwa, Saint TV tipo pakutsvaga mavhotsi, asi tiripo pakuda kuti tinge tiri tinoti upenyu hwevatana vedu vakuru vedu hunge huri hunoreruka mukubatsirana kwatinechiita nawo. Aiwa, tichida kukutendai mhuri yeZimbabwe nekusapota kwamunoramba muchiita basa reSaint TV. Aiwa, Gogo vakazogamuchira chipo chedu, ini pamwe nemi, icho chatakanga tavawinzira, tichiti thank you very much kune vese vanosapota basa iri. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. From Uncle Saint neSaint TV crew tichiti it's much love.